hapo. Na Birida koma kadone papa. Ndo zvatajaira. Ndo maskafodzi acho iwaya. Ndo zvamunoshanda muchiita naye ndasingazvizive. Kuti tisvikire padenga apa tinotoita izvozvizvi. Apo mari yamunopuwa mari yacho ishoma iyi. Inika koma kachikoka gumbo ipapa. Kana varungonyoda kuonekwa ini ndofunga kutovaona ini. Akambozoti munokwira vanhu vakareba kudai so kenyi. Ndo patonhirikinza. Ndo patotosvika ipapa. Kuna mafunga zvokuita kuteera kubasa. Makadi nyama tiripo makadiyo. Aiwa tiripo. Ngadi sisi. Sipedi makadiyo. Makadi zvapo panaka. Aya pano tinofara tisingazoimi kwa mapo. Kuna kunyatsonaka zvako. Ndanga ndachindizunzwa sabhuku varipo. Aiwa sabhuku avapo, vakafamba. Vakafamba. Vakaenda kure. Aiwa havana kuenda kure stereki, but kuzosvika muweekend imomo vanenge vadzoka. Aiwa Peter ngativaona kuti ndandati ndinzwe kuti chifi vanoyari. Iye zvino mwedzi watawa mwedzi wembudzi. Akutongwe nyaya kana nyangwe vanorogwa vaya avacharogwa. Noti mwedzi wembudzi. Sina kuziva sevanoonekwa vari panguva yakaoma ka. Saka tasina kuziva kuti mwedzi uno zvinotombomira. Saka chengi takutomirira December. Nematomira December. Alright, zvakanakai. Zvino mamangoya here kungotsvaga sabhuku musina chamakabata. Maifanira kakuyewo makabata kahuku kamumaoko. Nekuti nyaya yenyu yazara munharaunda munomu. Zviri kunzi imimi amai manyika ndimi mazadza nhau yemurume wenyu kuti haasi kubuda pabhara achiri akangonamirira pabhara. Saka nhau yenyu hatina tinotoda kuti muuye makabata chamunenge makabata kuna sabhuku kuti muone kutaura nyaya yenyu mune zvakanaka. Inini chaiye chokwadi nenyaya yenyu nyasa kudai ndofamba ndichiitaura. Nyaya iyi iri kufamba ichitaura naMai Birida nezvimbuya zvavanotamba nazvo apo. Mai Birida ndogara chaona vari vese ndichitodarika panguva chandofunga kuti handa kuzvinzwa asi ndonyaya vanenge vachitaura. Zvimbuya zvavo zviviri zvemakuhwa so. Kubva zvakanaka kana variwo Mai Birida vari kufambisa nyaya iyi. Tichaudza amai wotuma mupurisa wavo woenda ikoko unowanyora mazita. Vanofanira kuti vauye varipe nhau dzavo idzodzo vari kufamba vachitaura munharaunda nokuti nharaunda ino inosviba. Amai vangu vakazviramba mukati menharaunda ino. Zvakaoma mfundo. Ndoda chingwa ndikumba kunana chingwa kana mukaka ndosaka ndatevera ini. Regai ndinotenga ndouya nazvo mai ndakadzika ndonotenga ndouya nazvo. Makatadza kundiudza zuro kuti hakusisina hakuna chingwa hakuna mukaka. Imi munoziva pai kuti ndine manyemwe wani makangoshandira padhuze ndinouya. Ndinongozvira ndega kazvinhu zvanachiti ndongopfura zvangu tinotenga uko. Ndodzoka ndobikira vana. Matadza kana kuvabikirawo raisi. Aiwa chingwa chaicho ndochatoda tatutese mfunge kunge tafemerwa kuti toda chingwa. Ndouya nacho ndakadzika panapa ndakapedza apa padenga pandanama ndakacheka ndakahudha ndonotenga ndouya nacho. Zvinopera zvanhasi izvozvi? Zvopera manje. Kutopedza nguva diki. Mwana wakachita basa rawe nandisingoti ndinozvikwanisa. Ndakakubatsira izvi mangwana ndinomuka ndiri mupenyini. Ndimbode kuti undibatsire mukadzi wangu. Nokuwara nyama. Zvinokwadza nyama ka? Zvoda varume hazvidi vakadzisi. Kana basa renyu rakaoma munombozva mazvese nangojaira kuona muchiturikidza zvidhina. Izvi ndaingoona zvakaitwa ndafunga pamwe zvinoitwa nemushini. Aiwa, zvinoitwa nesu tozviita izvi. Kometa kamuchindudzawo munhu anobvunza kuti mukadzi waBirida chaanenge achiita sei ini ndinototadza kuziva kana takutotaura zvemuchini zvinhu zvinoitwa nemaoko. Nyaya yekuti tichireswa kapa kuti munombosvikawo kubasa muchimboona zvatinenge tichiita. Chatopota ndichiuya kuzodongorora panonguva kuzotsvaga mari yechingwa. Asi mari yangu yechingwa ndiri kuida ndinouya nacho chingwa nemukaka. Ndouya nacho mane muriwo manheru. Manje ndakangodzika ndotouya nacho. Nokuti takagara tataura paya kuti nawi musafambe muchiitaura. Nawi mutoramba makangoichengeta mukati memwoyo wenyu. Muchiziva kuti ndo nawi iripo. Zvino kana maakufamba muchizvitaura matosvipisa nharaunda yenyu. Chokwadi iwe ingataurike naye amai nyaya inonyadzisa kudaro. Kana ndiwo Mai Birida chete hapana munhu. Mai veve vanotaurisa zvisingaiti ndiwo nishamwari dzavo. Ndiwo hapana munhu. Zvino iwa sabhuku wenyu achangoti ndimi muri kutaura. Nokuti ndiwe muridzi wemurume akanamira pabhara. Chokwadi. Manje kubva ipapo muri vamwe dema togara makagadzirira nokuti maika vakaenda uko kwavari kudzoka chifi
ndopo wari kusvika kuti waone kufambisa nhau dzenyu mune zvakanaka. Tigare tachenura nhau iyi yemurume wenyu ari kunzi akanamirira pabhara ibva yagara yapera. Saka mogara makagadzirira nekuti chief wenharaunda ino wari kuuya. Handiti mazvinzwisisa muna December panenge pata matare anenge akutanga kutongwa. Alright. Zvino murume wacho handisi kumuona hako kumboko. Ndakati ndabuda ndaenda kumasowe kandimbofambawo ndimbonzwawo kuti pamwe zvaibatsirika. Ndakasvika mumba macho asisimo nebhara rake. Musakanganwe mazai. Alright. Ndoda nemazai. Anditika nemuriwo manheru. Alright. Alright, tonana muriwo manheru ndotsaka chi? Nasi. Poku. Alright. Mazai nongoya necrate karinogara. Maronga imi. Alright. Ndichonika. Kutera kubasa. Ndakutaura kuti zvisina zvakati basa ungotera kubasa. Titakushanda vanhukadzi. Muzukuru unondishamisa chokwadi. Ungataura kuti murume wangu handisi kumuona. Asati ambodzwa zvinhu zvakadaro. Iwe uriwo unomubikira chikafu. Unomuitira zvese. Wozotaura kuti nhasi handisi kumuona. Une chokwadi nezvauri kutaura izvi? Chokwadi amai. Ndakati ndabudoka ndisagara pasi kane nhau dzakadai idzi. Ndabudawo ndatoendawo kujeta kwandakanzwa kuti kuna madzibaba variko. Ndati ndinobatsirwawo pamwe bhara ringabve mumaoko ndakanosvika asipo. Zvino nyaya yako muzukuru kana yakadai inyaya yakaoma. Nekuti hazvitauriki. Iwewo zvakutotaura izvi kutotaura zvemafanisi zvokuda kutoti kana nyangwe dari racho rinotongwa sei iwe uchitaura kuti murume wacho hapo. Hako ndikutomutsvaga ndaneta ipapa ndaneta kumutsvaga zvinogore zvakatopera kudai. Toita sei? Muzukuru nyaya yako kutotaura ikutotishamisa. Iwe tsvaga murume wako nyaya itongwe. Kana zvakutodaro zvakutoita kunge iwewo pane zvakutoziva zvawakaita murume wako. Kana ndingambodaro nemadanano ataita ayi handingambodaro amai. Nekuti vana vemazuva ano kahamutembeki pamwe munogona maane zvimwewo zvamane makutofungidzira kune murume. Kana ndatopota ndaitoenda pesa pandichinoitwa mari icho towane kudya towane kuita sei. But ipapa ndanzwawo nevamwewo rege ndiendewo pamwe ndinganobatsika kudzoka kunodai kutarisa pasi pembedha kutarisa paine bhara racho hamuna chokwadi hamuna ipapa ndikunetseka zvisingaiti. Muzukuru nyaya yako kana uchitaura kudaro saka inotongeka sei kana iye asipo nokuti kuvapo kwake iye ndokutongwa kwenyaya. Kana asipo nyaya yako haitongwe inotongwa sei iye asipo. Itotsvaga murume wako kana wanga wamuviga enda nomutsvaga ndokuti nyaya itongwe. Ndinakanazama mai handina ndapererwa kuna bamunini ndakaenda bamunini vakati havasuzi vavo pari kutopoweni nomhosva asi ndandangomusiyawo mumba hapana pandaizoenda naye sezvo yakanzi agari mumba hapana pandaizoenda naye kunobetserwa. Ita siriyasi muzukuru nekuti zvakangooma. Ita siriyasi. Atoti. Rese kumda. We. Ayabo. Pakaipa gulezwa kwangu watira kuno kushamwari iwe. Wakutofunga kuti takaita mari ka. Ndozvinoita mushonga ndimi kujiswa futi ere. Mafana. Pakashata mafana. Unongowapa. Unongowapa? Pakaipa rega ndoita sei. Hanzi chigwa wangoideko. Chingwa shamwari hanzi chingwa kusisina kumbo ndoda chingwa mazai nini. Tunonaka. Kwemimba tozine kusiya mawapa mari yacho kutenga chiwo. Handina kuzviziva kako havana kutaura kakuti hakuna masindi. Imi mungamirire kungokudziva here pamwe pacho unenge uchingoti bread bin rine zvinhu zvinhu zviriko kunekirikeaoterwa kana kumabasa. Naye ndogaya kutoti deno wauya namukoma wako kanenge achingopusha bhara rake so achingoitawo zvaari kuita achinikirikinza unomulodherawo zvinhu achingopusha bhara ko zvakaita anoti angogare anofa nestress ari mumba kumbo yakatoya kunomandoba anotofa nadzo stress nebhara kuti kudaro aiwa imi ngandishande nini ndimushandire mukoma wangu anongouyawo achitandarawo navamwe kuti abve kumbe ukai kuno kubasa manje takasangana nevanhu but vari murodhika havazozive kuti mubato kwakaita bhara rakatonamira nekuzara wakaita nyaya yacho muvhileji munomu hatonozotobaripiswa manje kana chifa uyo maifambire naye manje
Ndikukwata. Asi amusumbofamba unaye achimbotrainer achimboseshena here because angorambika akangostika. Ndinombofamba naye zvangu but ndingofambira madheni ba. Ngotendera barwanda atotosita kuseseni. Vanasatomuka bebe. Onyaniriri. Abomana. But wakaomesero. Andifunga anoba futi. Ngatimboona kane zvinopera sei. Haunopamba futi. Akapamba ninge zvazvake apa ndimomvira tsitsi zvokuti adishungurudzire mashungurudziro ari kundiita kumbako. Aiwa. Makamboenda here kumba kwabamnini wenyu? Bamnini ndakaenda zvino ndakasvika bamnini vaibva vangondita rafu panze paye. Vangondita hapo tsvagai mukoma wangu. Toda kutoenda kumusha izvozvi kunoudza amai. Pandangodzoka. Aiwa, iwe unofanira kutopinda mumba. Unyatsotarisa dzimba dzake kana ngani dzimba mbiri kana dzimba ngani. Pinda mumba. Unyatsotarisa unyatsoona kuti zvichokwadi hamu. Kwete kungonzi havapo. Iwe usina kupinda mumba. Kupa Mwari mumba umo. Saka iwe kana waenda izvozvizvi inonopinda mumba. Utarise dzimba dzake dzise. Chokwadi nyaya kuti ndofunga ndakakasika kungobatikana nezvanga ndaitwa zvacho. Aiwa, inonopinda mumba iwewe. Tonopindana zvinharo chaizvo. Nai mai manyika. Ko iwe madzibaba Kizito watakanzwa kuti vakashaya ava. Havasiro vaikubatsirai. Madzibaba Kizito? Vakashaya? Vakashaya madzibaba Kizito. Zvarini? Iwe amari mwezuro waya ndo vakashaya madzibaba Kizito. Zvototi papa vakatoviga. Ndinachandiri kuziva ini. Vangotibatsirawo zvavo kumashure asi handachandiri kuziva ini. Madzibaba Kizito vakashaya. Handinachandiri kuziva ini. Amai maita basa nepfungwa dzenyu regai ndiende. Zvakanaka ine. Munofamba mune zvakanaka. Maita henyu. Aiwa, famba zvakanaka. Tinoonana. Alright. Mazviona kambuya nawidzi dzichatiremera munharaunda muno. Chokwadi. Ivava vacho ndakanzwa kuti vanhu vaifambidzana namadzibaba Kizito vacho vekushaya ka. Ivava mai manyika. Saka vane zvavanoziva amai. Amai havane kwavari kuziva kune murume wavo. Vanokuziva kuda kutaura kuti hanzi handisi kumuona kuzodi ndezvekunyepa. Vasade kutinzwa pano. Vada kutinzwa isu tichati kudii. Aiwa, regai amai vadzoke navi igarire pasi. Chokwadi. Aiwa, zvakanaka mbu. Papo chokwadi musokoro. Zopindawo kuti mahwana nenge aya zvimbokuoneke dzodzi. Pakaipa. Undizondisitawo bucket remvura neflota fambisa basa redu. Kwanza kwataurwa zvechingwa kako. Zvinoda kutoti tiendesiwe. Motoendesa chingwa ayo. Ndoendesa ndapedza basa. Ukati ndingamboita zvekumhanyiswa here. Ndapedza basa ndopa ndozoendesa. Vanombotsanya vanofanira kubika rice. Rice ridori. Zvavo zvekuda tononaka. Handikukushaya kwese kwatinenge tisandona tasvika chiti tinobona tichichi. Chiko chinaizo kuitiko nemukadzi wenyu. Ameno pachanoshandira kuri kuti achaita sei. Anoda kukwira bhazi. Kutera. Kutotera chekuti ndinete nevakadzi vatsotsi pajesu zvizvi. Mukadzi wenyu anoda kwese kwamunenge muri. Asi munovhurawo hombe kana nemdari. Ndivhure hombe. Kwesa ndikonomwe atorikwa dotokone kuti munani mukuitei. Deno ndaivhura hombe usingadzione here mafana hombe dzacho. Kwesa ngamutsomero kanokuita izoga ndega nototi asi mdara pane dzavanoita. Kungotyirwawo unongoona. Anotokutyira iwe. Ko madzimai aya wamatadza here kuti vanenge vachityira varume vavo. Vanomboereka mukadzi wenyu. Vanomboereka. Unozotoona kutoti pamwe kutogara nehanzvadzi yako. Saka unombosiyana nazo uzozoona kuti zvimwe. I